Greetings pachivhitivhiti chetu zimwe chitiapo patinokupai nhoroondo dzakasiyana-siyana zuva nezuva. Naizvozvo pano ndine nyaya yandoda kukupai kana nyaya toda kuti tionesane pamusoro peZANU-PF. Naizvozvo pano publicly vaEmerson Mnangagwa vanogara vachitaura kuti hapana zvandinoitwa nekuti inini masystems ari munyika yeZimbabwe ndini ndakatomagadzira. Vanotaura zvekare kuti mutemo bombero remutemo remuZimbabwe vanova vari umwe munhu akarigadzira. Naizvozvo ndiningirikeni makuru wani panyaya dzepolitics matauriro avanozviita kuti ivo makuru wani right. Vanotaura kuti ivo kuarmy vanoziva nezveikoko, kuCIO vanoziva nezveikoko, kupolisi kwacho vanoziva nezveikoko, kunyaya dzemutemo dzavanotozviti ivo vakaita law. Vachizviti vakaita law, sisi vavo chaivo vakataura kuti hatizive zvavari kutaura zvelaw izvo zvatinambobvira takambozvinzwa. Hatizive, isi tinoziva kuti vaiva bhiridha, ndo zvatinoziva kuti muvaki munhu uyu, zvemadhaka nezvidhina ndo zvatinoziva. Zvokuti vakazoita degree izvo hatizvizive. Ndisisi vacho vanenge vachidaro right. Vachidaro Mugabe last time paabatwa apa, Mugabe anga achitotaura futi same zvinhu zvinenge zvakafanana naizvozvozvo, ende mumwoyo make aitonyatsoziva kuti no, papost yakadai so pana ningi ndewangu, papost yakadai so pana ningi ndewangu, kuministry yakadai so kuna ningi ndewangu. Ndo muziro wavaita, ndo same mistake iri kukopa mukuru ari kutungamirira ZANU-PF anonzi vaEmerson Mnangagwa. Same mistake yakaitwa nemukuru wavo achinzi akura, ndo same mistake. Nyaya iri baba ndeyekuti ZANU-PF izvozvizi vatungamiriri vainavo vari kutoignore because ivo vari kuona kunge machains ese vakamahold, vakabata machain ese, hapana chain inokwanisa kusvotoka ipapo kuti ivapandukire. Ndo zvinhu zvavari kuona, but vanhu vavari kuona kunge vakatovahold ivavo vanhu vari around ivo macriminals. Vanhu ivavo vanhu vokuti vanokwanisa kuita zvese zvese, mbavha dziri kutsvaga mari, vanhu vokuti vanokwanisa kuvakodobura. So izvozvo havasi kunyatsozviziva kuti chii chiri kuitika right. Zvakangofanana nekuti Wikineu Chivhayo chaichai anenge achinzi business man munyika yeZimbabwe, achisponza vanhu nemamota chichi. Wikineu iyeye Chivhayo anogona kuita munhu wekuti anogona kutogadzira army kunze, vanhu vane mari dzakadaro ivavo anogona kugadzira army kunze kunoko achivaraidza ZANU-PF, achipa vanhu mamota, achiita sei kunze uko. Ane army ari kuziva kutoti iri kutogadzirwa manje chinotobvondoka kunoko, achibraiba vanhu, achiita sei, mari dzidzi dzichiita kunge dziri kutambiswa, achiziva kuti ane zvinhu zvaada kuita, ane vanhu vaada kuisa kuti asevhiwe panyaya dzake idzi. Because sure kuenda kweZANU-PF Wikineu mujeri achatomugara, kana kuti ZANU-PF isati yabva iye anenge afa. Ndo zvinhu zvinokwanisa kuitika pana Wikineu. So vanhu vakadaro neava ana Moses Mpofu ari mukati mwa kunogona kutori nesomething chiri kurongwa behind nevanhu ivavo. Imi munofunga kuti Wikineu mari anayo iyeye angatadze kutosponza kana kagrupu kamwewo kevamwe vanhu kunze ukoko obatana nedzimwe mbinga? Anogona kutonge ari ndiye munhu wekutoti vari kutoronga kutokanganisa ZANU-PF yacho. Because Wikineu hatingati ane ZANU-PF pamwoyo, munhu anongoendawo achiita zvaanenge achiita yaanenge achiita, but iye pachake neupenyu hwake akafunga zvaizvozvi mupanduki paZANU-PF iyoyo. So ZANU-PF ine machances akawanda ekuti yakutoenda, yakotova pedyo nekutoenda kwayo. So muri Zimbabwe touya zvekare kuna Nelson Chamisa. Mhuri yeZimbabwe yese yakaisa hope pana Nero Chamisa. Maisa hope pana Nelson Chamisa. Imi mhuri yeZimbabwe munoreva here kuti neuwandu hwenyu munotarisira Nelson Chamisa chete kuti ndiye political party inokwanisa kuenda mberi nemi right? Toda kuti tione kuti makanyura kangani. Kwangu kuna Morgan Tsvangirai ndanga ari chaichai. Morgan Tsvangirai vanhu vakambitira ndo group racho raNelson Chamisa nevamwe vari mutriple C vava makaona vachinzi azova weZANU-PF vakabvira vari kuMDC kudhara. So vamwe vava vanenge ari maCIO right. Regai tidzoke munyaya. Nelson Chamisa ane nyaya inotaurwa kunzi anga ari lawyer pakati pa Morgan Tsvangirai naEmerson Mnangagwa pakuu yairongwa iyeye yekuti Bobo abviswe. Nyaya iyo Bobo akainzwika ikasvika munzeve dzake, but akatarisa akaona kuti Mnangagwa mufana wake wepamwoyo haangambomite izvozvo. Akatarisa akaona
paakazenge akutodzinga achifaya basa paipai zvazvatopera kudhara yange atorongwa kudhara. Saka zvinhu zvekuti mhuri yeZimbabwe vanhu ava mapoliticians aya ari dangerous. Mapoliticians ari dangerous. Nelson Chamisa ari dangerous because mukuriro waakangoita pa 2 minutes after Tsvangirai afa ndo paakabudikira ipapo pakatotanga kuita kapati yabva yatochinjwa zita fast MDC Alliance chichi uyu Tukozani Kupe akutoendawo neyake Monzora neyake vanhu ushaya kuti mumhanyira upi yafa muningirikini mamhanyira Chamisa naye aiwa muno mapinda vanhu vakashata mu MDC Alliance machinja menda triple C aiwa mapinda vanhu vakashata chi pane blue movement izvozvi right. Makore ari kufamba Chamisa kamutasa ganda rake kubva pese paamborohwa paipe mukabari mupenyu nanhasi zvakatosiyana nepaakatanga. Tsvaga makambani ane mapartnership naye kuti mangani munyika yeZimbabwe. Kutonzwa kuti atori nekambani yemarori anotopfuura aitoenda South Africa. So zvinhu izvozvozvo mhuri yeZimbabwe nyaya iripo ndeyekuti tinoda shanduko munyika yeZimbabwe, not munhu anenge achitengesa struggle. Because mukona mapolitician akafanana nemagangsters vanotozivana in and out kuti magangsters ayo vari wamuvi rakadai so saka todai. Saka chandinoona chizhinji chiri kuitika munyika yeZimbabwe ndechekuti isusu tiri kutambwa kunge bhora. Tiri kuti takaroverwa mugedhi takuda kugohwa tombomiswa todzoswa kumashure toitwa sei tojambiswa apa tobviswa tichitenderedzwa panzvimbo 1 so tichitambwa nemapolitician matsotsi so isusu tiri kutambwa. Dai tisingatambwe dai Nelson Chamisa angari wechokwadi chaichai tingadai pane something kana chimwe chinhu chiri kutoitika kana angadai muchitombonzwa kuti iye akauya mustreet. Pane anonzi Bobi Wine weUganda wewe munomona kupinda kuenda mustreet ndo maopposition iwoya. Uyu wenyu wesmart wamemuchiti godisi ni iti chichi uyu no asi ati natarisiro naye kuti ndiye wechokwadi. Koita vamwe vanhu vari kuita kuti mhuri yeZimbabwe imimi mugare makapusa maprofeti ava vepsychology. Vanhu vepsychology ndo vari kukanganisa vazhinji vacho. Because vanhu vepsychology vanoona kuri kuenda nyaya kwarerekera nyaya vobva vatoisa chiprofita chavo ipapo. Denga raMwari rinogona kukudzai kuti pachave nemutungamiriri achauya munyika yeZimbabwe after zvadai so ovharekera kuudzwa zita. Hapasi pese pavanoudzwa zita audzwe zita kuti ningi achatonga so no. Munokodzwa pachaya munhu inini my own view munhu achatonga Zimbabwe anogona kuseta Nelson Chamisa. Anogona ngoya from nowhere munhu watisiri kufungira munhu asina kana chaanoziva pazvese zvakaitika asiri wepolitics dzese dziri kuitika idzi ovhatonga nyika yeZimbabwe vese maodhosis esaya ovhatoscreenwa esaya because hapana kwatiri tichienda. Saka unotaura kuti Mwari wewe angaita zvinhu zvekuti ari kuziva kuti vanhu ava vakatombodya neZANU-PF obva vadzosera kuti ndiye akutopinda president after ZANU-PF yese yabva nevamwe vese vabva. Havasiro vari kupinda, kuchatopinda imwe new party itori nepower. Maybe izvozvo hazvisati yarongwa but ndo ichapinda PaChigaro. Vanhu makavarayirwa musiri kuziva. Ava vanhu vamuri kudonhedzera pfungwa dzenyu mavari and I don't think kuti vane zvavangakwanise kubuditsa kuvanhu veZimbabwe because munhu akakwanisa kubuditsa chinhu chakabatika kumhuri yeZimbabwe ni Morgan Tsvangirai ndiye akaita kuti vanhu vapfeke mayellow push munyika yeZimbabwe after a long struggle vanhu vachishandisa mabhera check adonha after vanhu vachekwa vaurayiwa neZANU-PF zvisingaiti kumamisha. Morgan Tsvangirai ndiye munhu akaita kuti US dollar riuye aita prime minister. Paitwa GNU
ndiye munhu akakwanisa kuita zvinhu zvakafanana naizvozvo. So ava venyu ava I don't think so kuti pane chinobuda apa. So tinokutendai muri Zimbabwe nekutitsigira kwamunoita. Ndinokutendai zvikuru nekuteerera kwenyu nekutiudzawo maviews enyu mune muchifunga panyaya idzidzi dzenyika yeZimbabwe, seRhodesia.